kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti video ringe richionekwa neveruzhinji vanenge vasati vaona this video. Sekuziva kwamunozvita muri yeZimbabwe, manews updates panapa tinoti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update, mashoko ayo ari kuenda kuna Nelson Chamisa ayo aanga achiziviswa. Zvisinei mashoko aya aziviswa kumuri yeZimbabwe, vanhu vaita mutauro mumastreets esocial media apa vanhu kuti vatsamwe vagumbuke vaite mutauro. Vazhinji vatsamwa vagumbuka. Handizozivi kuti iwewe uchazvitambirawo sei uchiona video iroro. So ndinokumbira kuti zvadofika mucomment section after wapedza kuona video iroro kuti boy here yaitwa iyi kana kuti aiwa babaizwa. So ndanimbone this video. My fellow Zimbabweans, when you are listening to this, drop your emotions, sit down and listen very carefully. You'll understand the equation and you'll know the truth. Why are we not having a revolution in Zimbabwe? The time when Zimbabweans wants to be like the people of Mozambique today, when the children of Zimbabwe would like to be like the Gen Z, who stops them? When the people of Zimbabwe would like to stand up and fight corruption, maladministration, nepotism, the so-called mbingas, the looting of our raw material, the coming in of the so-called investors, extracting our raw material, taking it, everything outside the country. When the people of Zimbabwe would like to stand up, who stops them? When the people feels like the elections have been rigged, there was unfairness in these elections and so forth, and the people would like to stand up and fight for themselves, who stops them? Nelson Chamisa comes in and plays that role psychologically. We cannot have a revolution as long as Nelson Chamisa is still misleading the people. He is a fire guard. He is a fire extinguisher who calms the people when the people feels like they've been robbed. There's corruption there. There's maladministration there. There is oppression there. There's nepotism there. And the people would like to stand up. Nelson Chamisa comes in and say, no, calm. We are going to the courts. The next coming elections, we are coming with power. And he dumps the political party. He goes to another one. He eats from both sides. From the Westerners and from ZANU-PF. He has got some tenders in ZANU-PF. And the Westerners also brings him money to play the so-called democratic role so that the international community will start to think that, oh, elections has taken place in Zimbabwe, there's democracy. Right now, imperialism is in full charge of ZANU-PF. ZANU-PF is now under the control of imperialism. So these three parties, they don't want the people of Zimbabwe to discover the truth that 1, 2, 3 of them are playing with the people for their own benefits. And Chamisa comes in and plays his perfect role. Soften the people, calm the people. They must feel represented. They must have false hopes. God is in it. When I come to power, Zimbabwe will change within one day. I'll call Joe Biden. I'll talk to Donald Trump. They'll give me some billions and I'll build Zimbabwe. Then the people of Zimbabwe stays calm. And some people start asking themselves, why are we not having a revolution? For now, Chamisa is holding 8 million people of Zimbabwe hostage so that they cannot take action for themselves. Once you get this equation and decode it, you start. Next update, mashoko andinoda kutaura pamusoro paProfeti Miracle Paul ari kufanira kuziviswa vanhu muri yeZimbabwe, arifanira kuziviswa vanhu vese vemunyika yeZimbabwe. Prophet Miracle Paul vaziviswa chiprofita chashamisa nyika yese yeZimbabwe, chashamisa vanhu vanopinda uchechi kwaProfeti Miracle Paul. Nandiona mucomment section vamwe vachiti aiwa, prophet vedu
havarongerwe mhepo seidzodzo. So hanzi pachiprofita ichi chaziviswa, chiprofita chaziviswa pamusoro paprofeti Miracle Paul. Dauti muteereri vadikani, zvanzi pane maprofita ayo akati wandei ari kurongera profeti Miracle Paul hondo yekuti vatosungwa. Hanzi vacharongerwa munhu achiita kunge anoita kunge akafa oenda kuchechi obva aita kunge afa. Profeti Miracle Paul hanzi vane mhosva. Ndo murongerwo rodaitwa kadhiri akaka pachiprofita charatidzwa pamusoro paprofeti Miracle Paul. Saka profeti Miracle Paul vari kunzi vanamate zvine simba nekuti mhepo dzavari kuda kusimudzirwa dzakaoma. Hanzi pachaita imbwa dzichange dzichimhanyisa profeti Miracle Paul. Dauti muone vhidhiyo, wapedza kuona vhidhiyo tozvanofika comment section. Ndini wenyu Hatirare ndinotaura nyaya sezvadziri. Munguva inoi ndakuenda, tosangana zvekare munguva inotevera. Mhuri yeZimbabwe makadini? Ndibaba Abigiwani Chiremba panyika vari kutaura, Archbishop wekupenya kwemuNazareta Apostolic Church. Ndine chiratidzo chandaratidzwa nguva yandanga ndichinamata. Ndine mazuva anokwana kuita 3 ndichinamata, asi ndanga ndichinamatirawo zvimwe zveupenyu hwevanhu, kusunungurwawo kwevanhu vari kurwara nevana matambudziko akasiyana siyana. Ndine chiratidzo chandaratidzwa pamusoro momuti Miracle Paul. Miracle Paul ndanzinamata hama yangu, ndanzinamata mukoma wangu. Mwari vachiri kukuda panyika. Ndine imbwa dzinokwana 4 dzandaona dzichikumhanyisa, asi imbwa idzi ndaona dzichinokupinza munzvimbo yanga ine rima isingaonekwe yakakomberedzwa nemicheka mitema. Asi ndine vanhu vandanzwa vachikuza imbwa idzodzo. Vanhu vanga vachikuza imbwa idzodzo vanga vachiratidza kuti vakuru vemachechi, asi vakuru vemachechi avari mukatina menyika yeZimbabwe vandaona vachikurwisa baba, vachikurwisira chipo chavakapiwa kuunganidza vanhu nekubatsira vanhu kwauri kuita. Saka ndanzi baba, dai wanamata simba pakunamata, tichakubatsirawo neminamato, neruzhinji rweZimbabwe dai rwakubatsira neminamato. Nekuda kwekuti ndaona uchifuremerwa nyaya yacho iri kubikwa izvezvi, asi ndaona wapinda munzvimbo yejeri, ndaona wapinda mukati namejeri kuchinzi warepa iwewe, ndaona wapinda mujeri. Pane munhu achatumwa baba kuzoita semunhu afa pachechi pako, asi munhu iyeye achanga asina kufa. Nyaya yacho haizonzwisisika kuti yafamba sei, but ndine miedzo yakadaro yandaratidzwa nguva dzandanga ndichinamata. Saka ndanzinamata, uri kurwiswa baba, ende vanhu vari kukurwisa vanhu vari muZimbabwe imomo, zvichabuda pachena. Pisi yenyaya yandiri kutaura haizoitika yakakwana, asi uchaona kapisi kenyaya yandanga ndichitaura so zvichada kuitika neimwe nzira, asi gara waziva kuti ndotsananguro dziya uri kurongerwa nhau yekuurayiwa baba. Pamunopinda muSouth Africa baba, ingei muine minamato yakasimba, nekuda kwekuti ndaona makwanisa kunotumirwa vanhu vanokwanisa kukupfurai nepfuti. Muchechi yenyu baba, pane miedzo nemiedzo ichauya, pane miedzo nemiedzo baba yamuchasangana nayo muchinamata. Muchatanga kutotaurwa zvinhu zvisiko, kunzi muri kurara nevakadzi vevanhu, kunzi muri kutorera vanhu mari, muchatanga kutaurwa zvinhu zvakawandisa baba. Saka chenjerai nhau iyo, nekuda kwekuti vaprofiti ava muri kuvashayisa mufaro. Maprofiti ava baba haana hope baba, basa ramuri kuita ihombe ende muri kuponesa nyika. Nyika yese baba ndaona yazara kuchechi kwenyu, asi ndo zvamakurwisirwa izvozvo. Asi Mwari baba vanditi tinamate, Mwari baba vanditi tichakunda. Ndinotenda nhau iyi ndoda kuti isvike kwamuri baba, mugare muchitoziva kuti pane nhau yakadaro. Kundiso yandangopiwa ndangonzi namatai zvangu baba, nevamwe vana veZimbabwe vakunamatirei, ndaona makunda. Ndatenda. God bless you. Amen.